Right vazukuru ka. Nyaya ndoda kumbotaura pamusoro pezvayo ndezvenyaya yakaiswa patweet nemusikana anonzi aniko Tyra Chikocho. Right, a 34-year-old Zimbabwean comedian, well known achinzi Madam Boss. Right, Madam Boss manjega vane tweet yavakanyora achiti yakwana nguva yekuti maartist vanhu vanozikanwa kana chiti maartist ka vakaita musicians naivo macomedian vange vari vanoitawo action vachikwanakwanawo munyaya dzepolitics. Right, ndisingazive zvangu kuti aikwanisa nguva ndiani, kuti ndiye here Tyra kana kuti ameno kwairi kunzi yakwana nguva, because kana pachinzi yakwana nguva ka pana anenge akwanisa nguva. So well, hapana chakashata pakutaura ikoko. Madam Boss vataura kudaro ka vanhu vakatangawo kuresponda zvandachiverengawo patweet yachona, vamwe vachiti is this a good idea, kuroti zoni vamwe vanenge vari kutotyira kutoti Madam Boss do you think kuti izvi zvauri kuwafunga izvi ndizvo here izvi, vamwe vachiti stay ku comment kana kuti kune zvauri kuita izvozvo, vamwe vakati this is not Facebook gara kuFacebook. Vanhu vange vachitaurawo zvakadii zvakasiyana siyana. Well, isusu kuzonatsodorododza zvangachitaura vanhu zvinogona kutinetsa, isitokurumidza tada kuenda kwedu kwatajaira kwatinogona isusu tisu marefure mugame here ka, saka tine chikurumidza kuti tinopa decision semarefure anditi. So ndabva ndatiwo ndakagara ndikabva ndatanga kufunga kuti but zvataurwa naMadam Boss ka handisi kuona kuipa kwazvona, hapana chakaipa chataurwa naMadam Boss. Kana vachida kupinda mupolitics ka hapana, zvine zvitori right kwavari. Why? Because already ka Madam Boss ka munhu ane mafollowers akawanda ende munhu anozivikanwa, so it's very easy for her to venture into politics because munhu agara anotozivikanwa nechekare, hazvizombovanetse in terms of publicity anditi. In terms of kuzvimaketa mupolitics machona ka hazvizombovanetse, and she won't be the first person to do that. Tine maexamples akaita sana Energy Mutoni, uyu achangobva kudzingwa baso, ndimusician uya muimbi chaiye wengoma, utori ngoma dzake unotodziteerera, but akapedzerawo atozopindawo politics. Hameno chakatanga politics here kana kuti music, but zvese akanga ari ngori vama akakwana. Inzwa izvi, tikada kutarisa munhoroondo kune nyika inonzi Ukraine, ukada kutsvaga current president weUkraine izvezvi, he was a comedian. Aiva comedian anonzi Vladimir Zelensky, something like that. Vladimir, he was a comedian. Achitongotoa daindadiyo. In fact, achiekta sa president until watozota guys ka ndakuda kutoita president sefani akatocampaign akatowina. Zvekuti experience nepolitics kana kuti chika zvinaka nebasa rese zvapana munhu anozvarwa neexperience. Vanhu vanodzidza vatovamo, zvingani zvawakadzidza iwewe ukuteerera panapa, zvawakadzidza watovamo, angava mabasa chaichaiwo wamwe ukatoenda usingatomboziva kuti basa rauri kutoita izvezvi zvaifamba sei, but wakadzidza izvezvi watova shasha anditi. Tikatotarisa futi kuUganda kune muchinda, he's a musician anoimba zingaite music yaindotoiteerera, anonzi Bobi Wine. Izvezvi ari kutotemesa musoro president current president anonzi Yoweri Museveni, ari kutemesa musoro nenyaya yekutoti ada kutopagarawo, ada kutomupanawo, ada kutopa nanzvawo ipapo. Panonakidza zvada kutopahwawo kuti pari kufamba sei. So hapana kana chinoshamisa vazukuru anditi. Madam Boss kana mafunga kutoti ndonzira yamada kutora ka pindai, and support munotoiwana, vanhu vanotokusapotai.
the fact yokutoti vanokuzivaika ndo politics vanhu havambosapote munhu nekuda kwekuti chi vanhu vanogona kutongosapota nekuti vanokuziva chete handiti so kana yenyu nguva yakwana madhambose kuti muchipinda mupolitics ka bvapindai and hapana anokuramidzai. Zimbabwe is a free country. Mutori right nyangwe ungada kutotanga political party, you can start your own political party and vanhu vakatokuteererai handiti hapana kana akazvarwa achinzi ndiyega anofanira kuipinda mupolitics kana kuti kuita izvo. Tese togona kungozviita samadhambose kana wada kutozviita chitogara wapinda murandakadzi, gara wapinda murandakadzi pananzvowe papo. Kana ungasati wasubscribe to this channel ka, I kindly ask you kuti subscribe to this channel because today tichingotaura nyaya dzakasiyana siyana saizvozvo izvo zuva richitofamba richitoduka kuchitobuda rimwe handiti. Also don't forget to put your notification bell, malike kuti pega pega patinondisa video upload the video ka, you will be notified. Thanks to all my subscribers epachannel inoi. May the good Lord bless you handiti. Ndinodada nemi nevanoramba vachiona mavideos ndinodada nemi because handisi kuzviitira inini, but this is all about you. Muswere zvakanaka.